zvakare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Masvondo apfuura takashanya kudare raChief Nyamaropa uko takasangana nenyaya yemurume akasangana tezvara vake akati ndinoda mwana wangu ari kumba kwenyu wandakaita nemwana wenyu achiri kuenda kuchikoro. Regai tipinde mudare raChief Nyamaropa tinzwe zvizere kuti zvakafamba sei. Ndavanguva yekuti tigurendave pamutemo tichingamiza chirangiro nemaposva kwavaita tichikumbirana nebaba tichireka ruzisero mazvinaa ndakanga ndiri kubasa saka pane zvakaitika kubasa ikoko asi handauda kutora kuchita nyaya yakanyanyisa ndopakatanga kutuka mukomana uyu zvese izvo zvandauda kuchitora kuzviita nyaya akazondibudisira shoko yekuti ndikuda mwana wangu ari kumba kwako. Ndikamubvunza inini ndiri pasi pebopa ndikati mwana wako uri kutaura ari kumba kwangu ndeupi, ndiani, ndoda kuti undudze. Ndobva ndakaenda kukwira dare kupurazi patinogara kuti tikwanise kutaura nyaya iyi. Ndakwira dare kudaro akati akashedzwa musi wokutanga ndobva taenda kudare kuya hapana chakakwanisa kunyatsotaurika. Uyo akanzi ngauye nemawitness yake, ini ndiwe nemawitness yangu second day ndobva ndaenda Showman Joseph haana kuwanika. Svika ndazokumbira kvedare ukwedu ndikati chindipaiwo tsamba ndichienda mberi nokuti nyaya iyi hakusi kutanga achitaura muromo wekuti ndine mwana wake kumba kwangu. Ibaba benji. Yogara. Ayo ndoso kugara ko. Alright. Chichi kuitika. Mukomana wina kadana naye 2010. Kadana naye 2010. Akabva ndatizira kumba kwawo. Zvandazviitira. Kuzwera. Uya nyaya. Usaka ndabvisa. Ngatidziwe kuti chikutukane. Nava ndatizira kumba kwawo Stella Size. Ai, ausawiri papa imbomira. Azitsamba ndotwari ini takatokwana. Usatichikire. Taura. Nava ndatizira kumba kwawo 2010. Ndatizira kumba kwawo Dera ndatizira kumba kwawo. Akabva nditorera musikana wedana yanzi Tsitsi. Wabvunza Stella Size. Akabva tora musikana yanzi Tsitsi waidana naye imwe wacho. Same day ro. Aba musikana yabva kuita ramba wetu chonga twatatu. Taratu watatu mba mimwe kuseni ndamukaenda ndatumira chi kumba ndatini baba ndo zviri kunokwira ndikosogera pachipari ndimwe ndambiti nane 16 years baba saka baba ndipakatuma teta baba nditora teta vanditora baba ndakumba taenda kumba baba vati anyini kuti ndigare nemwana wangu uyu handizoda ninhungu here kana kuti hana ndikene ndai kupi ngende nechipatara taenda zvakanzi amutaimwa yakuno chipatara mutaenda kupi polisi ndatenda kupolisi svika polisi vanyaya vamang'ara uyu akabva hanzi musikana 16 years under age wakamutorera mumwe mukadzi nyaya ndazonzi ngachienda kupi kunotaswa nadhokta ndabva ndotaswa nadhokta ari mangwana acho ndandotaswa nadhokta mwana musikanzi wakaita siti nhumbu haana ndabva ndadzoka uyu ndipakabva azosungwa uyu abva azonoenda kumusevisi yakaita ndadzoka kudaro ndabva ndagara zve2 months ati 2010 iyi ndabva ndazobuda baba vangu vakuti hauna mwana wangu mumonyese achapera munongomboni muna noizikira sei kuitika ndabva ndabuda ndabva ndotsvagira basa namenini wangu kubhindu ndatsvagira basa ndabva ndashanda 3 months ndiripo ndabva ndazodzoka 2011 ndanditakodana nemukomana unzi Tafadzwa Ngasi ndatakodana naye Ebomira. Unomwana naye. anti Unomwana ngani? nona acho watatu nemurume unzi Tafadzwa Ngasi Kirasi. eh Okay. Ndokupi kurasi kwe. ini pasondogara kunonzi Withington asi kunogara baba wangu ini kunonzi Riverview ndadana ne Mira. Unomwana nawe. mwana ndo Chakotera kuti pafundira unomwana nawe. mwana ndo kutobuza Uza mwana. kuna baba wemukadzi Ukwakunza kuti. Ukwakunza kuti. kunoka kuti ndigare mukadzi ivo ndo wakatopa permission ndo wakatotuma tete musisi wavandi ndwadizve mukadzi achiti mukadzi ndikwakuya Kusaka mwana ari
Worulewe. Ndisati warikubvunza. Urubvunza mwana iwe wakaenda wanyatsonzwisa nyaya. Akaenda kauya akanotariswa kwachiremba mwana kwasina pamendo paoneka kuti akararaniwa asi pamiri anga asina. Hazvina zodzoka mberi kwandiri. Saka wazvinzwa nhasi kuti hakuna mwana wako. Ini ndakutozvinzwawo mani. Wazvinzwa. Unoti kuno mwana iwako manje kubara zvichienda mberi. Apa chokwadi ndakutiziva taura mwana. Kuda kubhadharwa here. Nekuti jeri ndakapika Ndati kuda kubhadharwa here. Zvishuwa zvavanobhadhare. Unoiti wakapika jeri. Waita zvakanaka. Pawairara naye uchiita waita mwana waita hanzvadzi yako. Pindura mubvunzo waita hanzvadzi yako. Unoziva here kuroora vana vari mutima utenderi. Waifana kutopirwa, waifana kusungwa, waifana kuita izvozvo ikodzero dzehurumende. Anofana kubhadhara ndiani? Anga ari mwana wako? Anga ari mwana wako here kuti uzorarama? Wakatora mwana ari under age. But wakazviita iwe saka wakapika. Muise chenyu wewe. Shut up. Kudzore kumapurisa. Kaka but ndiri kuti uri wrong. Uda kubhadharwa chii wewe? Wairana nomwana wako? But mazuya waitaura waitaura pachapta ibiwe. Ini ndakataura kuti zoni mama. Mashoko ndakataura nchidza baba. Tanga wabvisa maridari kumisa. Maridari antu ndakatogona kusungwa kuti ninyaya iyo. Gara pasi. Kusumuza kumisa gara pasi. Shut up. Nonsense. Iwe tarisa kumani kuti wakazugwa. Baka zvimareme zvomama. Damn it. Iwe papa iwe.